Dai ve-anti-corruption vachigara vachiita basa seravabata apa, zvimwe nyika yedu yainaka. Zvimwe mapurisa aisatambira chiwoko muhomwe sezvaanoita mumarodhi, uye tsaona dzemumugwagwa dzaiderera nekuti mota dzinenge dzisiri in condition kana madrivers anenge achityaira asina malaisensi kana zvikwanisiro ainge achisungwa pasina chiwoko muhomwe. Hataimbosangana netsaona zhinji nekuti vazhinji vacho vanokonzeresa tsaona ndevaya vanenge vasina zvikwanisiro zvekunge vari madrivers. So ndadzoka zvakare panapa ndine vhidhiyo remupurisa abatwa pakarina yekuNorton mushure mekunge aonekwa achipiwa chiwoko muhomwe neveZimbabwe Anti-Corruption Commission. Muri Zimbabwe dai zvaigara zvakadaro, zvimwe dai tisina chiwoko muhomwe. So muri Zimbabwe ndisanda kuratidza vhidhiyo iri, ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe nema-updates atinosangana nawo pano zuva nezuva. Kana vakubata vakomana vacho unoona sekunge upenyu hwakuperera. Hana netonge chabuda uye netonge uchatotesa mabhurugwa. Ngatizvionerei. Corruption. It's corruption. Ona hizi yake ni corruption. I still can't much.